Mangwanani vadiwa vateereri tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa chatinokupakurirai masecrets nemaconfessions. Chekutanga ndoda kungokuzivisai kuti yesterday takazogadzira mawhatsapp groups ayaya atainge takataura nezvavo china chemadzimai nechina chanababa. It seemed as if china chemadzimai chakatorara chichifaya. So matopics avanenge vakadiscassa ndiwo matopics atinenge tichizo upload kuchannel yedu iyaya yemiti nesora zvinorapa. Saka kana kuri kunzi you are still new in marriage and kana kuti uri kuda kudzidza kuti zvepabonde zvinofambiswa sei, go and check that channel yemiti nesora zvinorapa. Rekaiti vatapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi hello Nashi, please hide my identity. Ndinoda kureurura kuti ndakashandisira murume wemunhu mushonga. Ndiri mukadzi ati kurei, ndine vana vangu 3. Vana vangu ava vose ndevekumitiswa ende vana nababa vakasiyana. Ndaiti kana ndikaudza mufesi wandinenge ndichidanana naye kuti panapa ndava nenhumbu yako, iye aibva aramba, aibva atotama. Handizivi kuti ndine munyama wakaita sei. Ndakazotanga kuchengeterwa vana vangu naamai vangu ndichiitawo mabasa ekushandira vanhu mudzimba. But problem yandaingosangana nayo mukoma, ndaiti ndichishanda mudzimba dzevanhu kudaro, baba vepamba pandinenge ndichishandira vaipedzisira vava kundichiva. At one point in time ndakazoona kuti pese pandinenge ndashanda kana murume weipapo akandipfimba inini ndikamuramba, ndaizongodzingwa basa zviri very rough. Handizivi kuti murume aizonoudza mudzimai wake kuti kudii, but namadam taitanga tichiwirirana. Then in the end ndaizotanga kutreatwa rough ndega ndobva ndangosiya basa. Saka pane pamwe pandakazowanawo basa, baba vepo vakangondipfimbawo as usual. Ndega ndakazongozviudza kuti I have lost too much time, it's far much better ndichingodanana navo baba ivavo. Ndakazodanana navo baba ivavo kusvika ndichizosiya basa. Baba ava vaindichengetera amai vangu zvese nevana vangu. Later on ndakazosangana neumwe mukomana uyu aitova serious zvekuti aida kutondiroora. He even told me kuti kana tikawirirana iye aikwanisa kuunganidza mari tobva taenda kuvabereki vangu obva anondiroora. But zvakazoitika mukomana ashe ndezvekuti baba vaya vandaidanana navo pamba pandaishanda vakazozviziva kuti ndava neumwe mukomana, vakandirova mukomana ashe, vakangondibvisira bhandi ndokutanga kundirova. But reason yavakapa mudzimai wavo handiizivi, because mudzimai wavo akatosapota kundirova kwavaiita. But mumwoyo mavo ndaiziva kuti chavari kundirovera vanoziva kuti ndava nemukomana wangu ari kuda kundiroora. Vakandimanikidza kuti ndirambane nemukomana iyeye, because vakazoapproacha mukomana iyeye vakabva vamuudza kuti Ivhu ndibamunini vangu, saka zvese zvatainge tichiita he does not approve. And kunyangwe mukomana uyu akaunganidza mari inenge yakawanda sei, family yedu haife yakaigamuchira mari iyoyo. Zvinhu izvi ndakazotozviziva padarika makore pandakazosangana nemukomana uyu achindirondedzera kuti paakasangana nabamunini vangu vakatanga kumurova vachimuudza kuti siyana nemwana wangu. Inini hangu handina kumuudza kuti baba ava vainge vasiri bamunini vangu, taitodanana panguva yacho. Then ndakazosangana zvekare neumwe murume ndichiri kushanda pamba apa, ndiye akazokonzeresa kuti ndichingosiya basa. Murume uyu handina kumuudza zvekuti ndainge ndiine vana, aingouyawo achindiona during the day kana pamba pasina vanhu. Then akazondiudza kuti ndinoda kukutsvakira pekuti ukwanise kugara so that you can be free. And also akabva andinyepera kuti iye at that time ainge asina mukadzi. Ndakawirirana nazvo, akabva anditsvakira pamwe pamba pekugara ndikabva ndasiya basa. But later on ndakazofind out kuti munhu uyu aitova nemukadzi nemhuri yake, because ndakati ndichisecha foni yake ndakatanga kuona mapictures evana, mapictures eumwe mukadzi. Ndikabva ndamubvunza, iye akabva azondibudira pachena kuti ndine imwe mhuri, but ndanga ndafunga kuti regai hangu ndite barika. Ndakatsamwa zvisingaite, ndikamubvunza kuti do you think kuti mukore uno mukore wekuti vanhu vachiri kuiswa pamabarika here? But inini hangu ndaingotaurawo zvekuti iye aboyekane, but deep down ndainge ndisina choice. Murume uyu aita zveumakanika. Ndakazoboyekana pandakafind out kuti
iye aita zvemagirlfriends akawandisa, but baba ava veduwe vanochengeta zvisingaiti. Breakfast chaiyo ndinonwa imwe breakfast yekuti wega unoshamisika kuti ndini here ndiri kunwa breakfast yakadai. So mari yavanondipa for only breakfast inenge yakawanda. Zvavanoita ndezvekuti vanongoti sometimes takangogara zvinhu zvakatodzvanya mumba, vanongokaruka vafonерwa neclient vobva vaenda vanogadzira motikari. Pavanodzoka paya vanongouya nemari yose. Asi chakakonzeresa kuti murume uyu azotanga kundipa mari ndechekuti ndakazoudzwa nevamwe madzimai titori kumasowe, vakabva vanditi iwe uri kuchema kuti murume wako ari kukuhurira. Ndinoziva vamwe amai ava vanogona kusunganidza mwoyo wako nemwoyo wemurume wako. Iniwo ndainge ndisina kumboudza vanhu kuti ndainge nditoriwo small house, ndaingonyepedzera kuti ava ndivo baba vevana vangu vari kumusha. Saka takazoenda kuya, tikasvika kuya ndainge ndakonvinza murume wangu kuti timbosvika kumasowe tinobatsirwa. Takasvika paya tikapfugamiswa pasi ndokubva tatanga kubatanidzwa, tikabva taudzwa kuti kana musina kudzoka muri mose kuti muzosunungurwa pano, zvinoreva kuti mucharamba muri mose kweupenyu hwenyu hwose. Then madzimai ndakazovaudza zvekare ndikati madzimai, murume wangu haasi kuchinja, ari kuramba achingoita zvemagirlfriends. Ndipo pavakazondirefeya kune imwe shamwari yavo. Shamwari yavo iyi ndiyo yakazotanga kundibatsira, yakandipa imwe miti yekuti ndipote ndichibikira murume wangu. Iye aidya chikafu chose chandaibika, and iye ainge ava kutotanga kundiudza kuti the reason why ava kuspenda more time ari kumba kwangu hanzi mukadzi wake ane hutsvina. Apa inini ndagara ndiri manjenjenje, ndiri munhu wesmart, kunyangwe ndiri mumba handikwanisi kugara mumba munenge muine tsvina. That is my natural self. Mukomanashi chandiri kungoda ndechingoti ndingoreurura zvishoma mashandisiro andakaita mushonga wacho wandainge ndakapiwa. Mushonga uyu ndainge ndakanzi ndinousanganisa nesadza, then pakudya paya hatifaniri kudya tose mundiro imwe. Zvakatinetsei because murume uyu ndainge ndakamujaidza kuti we share the same plate, but mazuva andainge ndichimubikira mushonga uyu ndakabva ndasiyanisa maplates. Then pane imwe underwear yake yandainge ndakaenda nayo kuna madzimai ivavo, vakabva vandiudza kuti underwear yemurume wangu iyi ndaisafanira kuiwacha until ndapedza kumupa course yake yemushonga uyu wandainge ndichimutyisa. So underwear iyoyo ndaifanira kugara ndakaipfeka. Mukomanashi, it was so weird because it was my first time ndichipfeka boxer short. Boxer short iroro rakazotosvika pakudhamba nekuti inini ndine muviri wakaita muhombe kudarika murume wangu uyu zvishoma, but I had no choice. Saka ndaiti kana makuseni abuda aenda kubasa ndaibva ndatora boxer short riya ndobva ndaswera ndakaripfeka. Then papilo pake ndakanzi mukati mepilo make ndinofanira kupfekera ininiwo underwear yangu, ndiyo yaanofanira kurara akatsamira. Mukomanashi, murume uyu akabva atanga kundida, zvimwe zvekuti dzimwe nguva aikwanisa kundifonera ari kubasa kwake obva andiudza kuti uya kuno izvezvi hana yangu iri kurova, ndiri kutovhungidzira kuti maybe watotorwa nomumwe murume. Ndaingoseka zvangu ndoenda, but ndainge ndichiziva kuti chii chandakamuita. Mukomanashi, chazondiudzawo pano ndechekuti pane umwe mukadzi akazouya kwandiri akabva ati ndinozviziva hako kuti maybe munokwanisa muri pabarika, but murume wako uyu wauri kudanana naye unoziva here kuti matamburiro ari kuita amai guru vako, unombozvizivawo here? Inini ndikabva ndati kwete. Akabva anditi tsvaka rimwe zuva raunenge uri free, ndichaenda newe ndigokuratidza kuti amai guru vako vari kutambura sei. Takazoenda kuya tikaita sekunge vanhu vari kungodarikawo nepamba ipapo, ndokubva tapinda tichiita sekunge tiri kungotengesa. Veduwe ndakarwadziwa nezvandakaona. Mudzimai uyu anogara one room, apa ane vana 3. Zvainge zvakapfekwa zvacho zvainge zvakabvaruka. Apa panze painge pakaiswa zvimakula box zvichirakidza kuti vainge vadzoka vachibva kunotengesa mafreezes. Ndakatanga kuyeredza misodzi patakazobuda pagedhi repamba apa. Ndakaona kuti zvishuwa murume uyu kuwandira kwaari kunyanya kuita kumba kwangu atonegleta mhuri yake, and iye aindiudza kuti mhuri yake anoichengeta zvisingaiti. Mukomanashi, ndakarwadziwa. Saka takazoti tichibuda pamba apa pane imbwa. Amai vaya vakabva vati kune umwe mwana wavo mukomana chivaperekedza vabude gedhi nekuti vanokwanisa kuzorumwa nembwa. Mukomana uya paakatiperekedza tabuda gedhi, kamwana kaya ndakabva ndakapa $30 because ndainge ndarwadziwa
kurwadziwa nesituation. Mukomanashi handizive kuti ndoita sei, murume uyu ndinomuda. Ndatofunga hangu kuti zviri nani kuti kana zvichiita hazvo ndochidhiskasa naye, ndogara naye pasi kuti iye ava kufanira kuti achengetewo mukadzi wake semachengetero aari kundiita. But zvekuti inini anozondisiya ozodzokera kumudzimai wake, ipapo handisi kuda. Ndibatsireiwo ndoita sei. It's far much better hake uchingotibudira pachena kuti ininiwo ndiri pabarika. Chinondirwadza ndechekuti haadi kana kundinzwa ndichimenshina zita raamai guru. Ndakambozama kuti ndimuudze kuti ko madii mamboita kuti tisangane inini naamai guru, then mobva mandiintroduceawo apa ndainge ndakawandira ndichitira kuti at least ndinokwanisa kuzoita kuti atange kuchengeta mudzimai wake. But it seems as if brain dzake dzakatofonyoka. Kana ndikangotaura nawo iyoyo anoita dzimwe hasha, anopanduka kuita shumba chaiko. Chaanongoda kunzwa ndechekuti inini naye tiri kungodanana. Kana iri nhau yemari mukomanashi, kuti andibatise mari yakawanda yekuti ndinokwanisa kuzvisapota inini zvekare ndobva ndasapota amai vangu vari kumusha, ndozosapotawo amai guru, mari yacho haikwani because iye munhu wekuti mari yake inongogara muhomwe. Anoita zvekukupa mari kana ukakumbira kuti ndiri kukumbirawo mari yekunotenga chingwa, anokupa mari unotenga chingwa. Kana ukamukumbira kuti ndoda kuenda unotenga dress, anokupa mari unotenga dress. Haakupi mari yakawanda kana budget yekuti iyi ndeyako semudzimai wemumba kuti uzoshandisa. Saka kwekuti ndinokwanisa kuzowana mari yekuti ndiitewo ndichisenderawo amai guru handitorina. Zvekuti ndishande haadi. Apa chimwe chinhu chava kundityisa ndechekuti iye sometimes anonditi nemadiro andinokuita ndiri kuwisha kuti dai mimba yakwanisa kungobatawo zveshuwa. Kana mimba ikangobata ndichakuda zvausati wakamboitwa. But mimba yacho mukomanashi dhololo. Ndava kurohwa nehana kuti zvimwe kuda kunze uko kuno mumwe mukadzi achazomuitira pamuviri ndikazosiwa ndiri pachena. Masvondo adarika museri umu akandiudza mamwe mashoko ekuti nanhasi kana ndikamafunga anondirwadza. For the first time in his life akandipindura imwe rafu. Ndainge ndaita wekumanikidza kuti ndiite bonde naye because mubedroom ainge ava kutoleka chaiko, taikwanisa kuita mazuva pasina kana bonde. Saka that night ndakatoita wekumanikidza ndikati magarisa uyai timboita bonde. But mashoko akandipindura akandiudza kuti unoziva why ndisiri kufarira kuita bonde newe. Ndikabva ndamuti chii? Iye akabva andiudza kuti hazvisi easy kuti upedze nguva yakareba kudai so uchingoita bonde nemunhukadzi pasina kana dziviriro, yet hapana kana mwana ari kuuya. Saka ndiri kuita ndichingopera mafeelings ekuti tirambe tichiita bonde because paya pandinenge ndichiita bonde newe ndinenge ndichitozviudza kuti dai wakwanisa kubatirawo pamuviri. But mwedzi paunozopera mwoyo wangu unotsemuka pandinozokuona uchienda kumaperiods. Mukomanashi mashoko iwawo akandivhundutsa. Ndakambobvunzawo advice kubva kune dzimwe shamwari dzangu, but maadvices andakapiwa neshamwari dzangu mukomanashi handizivi kuti zvinoita here. Imwe shamwari yangu iri kuSouth Africa yakandiudza kuti kuno ndinokwanisa kukutsvakira basa. Chaunokwanisa kuita ndechekuti tora passport. Ndikamuudza kuti mari yacho ndinoita ikupiwa pano nepapo, ende kana ndikangoenda kunotenga zvacho zvandinenge ndanzi nditenge ndinosara ndisina kana change. Dzimwe nguva vanozotiita zvekuuya kuzondipika up in town. Saka mari yekuti ndinokwanisa kuita ndichitswinyirira ndinenge ndisitomborina. Kunyange amai vakakumbira mari kumusha yacho yavanenge vakumbira ndiyo yaanongondipa, ndinosara ndisina kana extra savings. Shamwari yangu yakanipa advice yekuti chiita uchimubira mari paanenge akarara paya. Obva wazvitoresa passport, obva watiza wouya kuno, what do you have to lose? Mukomanashi ndipo pandiri kutsvakawo advice ipapo kuti ndomboramba ndakashingirira here zvimwe kuda Mwari vachazondiblessa ndikabatirawo pamuviri, kana kuti am I just wasting this opportunity? Ndibere mari nditore passport ndibva ndatiza murume uyu zvinhu zvacho zvisati zvabhenda. Ndiyo confession yatakareceiva as a WhatsApp voice note vahanzvadzi vedu ava vaiti mweya unombondipinda ndewekuti murume uyu dzimwe nguva anokwanisa kumbobatiswa kana ma1.5 US nemaclients ake achinzi ndinoda kuti unditengere pati yakati kana kuti chakati. Ndinombopindwa nemweya wekuti ndimubire mari iyoyo ndibva ndatiza. Ndakangovati vahanzvadzi munokwanisa kusungwa, so vati ivo vari kutsvakawo maadvices kuti vozvifambisawo sei panyaya iyi yavari
ndasangana nayo. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello Mukomanashi, please post for me as Haiti. Inini ndiri one of your top fans. Most of the times kana ndakagara hangu ndiri pabasa ndinenge ndichiteerera confessions evamwe, but pane zvimwe zvinhu zvakaitika nezuro Mukomanashi handitombonzwisise kuti chii chakanyatsokuitika. Ininiwo ndiri kurarama ndiri munyika yevatorwa muprovince yeGauteng Mukomanashi. Saka kune mamwe mamai anoita zvekubika sadza, but mamai awa maZimbabweans muJoburg. Saka mamai awa vanogara vachindihaya because inini ndinoitawo zvehiring, ndine pickup yangu. Saka pickup yangu iyi ndiyo yavanowanzoshandisa kana vachida kuenda kunofila magas bottles avo, kunotenga huku, kunotenga zvimwe zvinhu zvakasiyana siyana zvavanoshandisa pabasa ravo iri. So like yesterday semazuva ose vakandidana ndainge nditori kumaketi zvangu, ndikabva ndavaudza kuti ndiri kuuya. Ndakasvika paya pavanobikira sadza ndokubva ndavacollecta. Mukomanashi, inini motikari yangu it's a double cab, saka ivo vakabva vagara kumashure, inini hangu ndiri kumberi. Saka takati tasvika pane imwe shop yemaIndians, shop iyo yakachipa, saka ndipo pavanotenga hupfu nemaraisi nechichi zvimwe zvinhu zvavanoshandisa pakubika kwavo. Saka vakabuda ndokubva vapinda mushopu muya. Later on umwe wevakadzi uyu akabva andiudza kuti bamunini ndakanganwawo chikwama changu chine mari, but chikwama ichi ndangochipfekera kuseri kwesiti renyu, kana kuri kunzi mukangotarisa kuseri kwesiti renyu chikwama ichocho munobva machiwana. Ndakatora chikwama chiya ndikati regai ndimboona kuti mamadha awa vanenge vane mariko muzvikwama zvavo. Ndakavhura chikwama chiya, mainge muine ma50 rand, ma20 rand nema200 rands. Saka ndakada kuti nditore mari iya nditange kuiverenga, but pandakangopfekedzera zvigunwe zvangu muchikwama chiya Mukomanashi ndakabayiwa netumwe tukumunzwa. So tukumunzwa utwu tunobva pane chimwe chimhuka chinonzi chinungu. So muchikwama ichocho mainge mune kamwe kabhodhoro kainge kaine mafuta elucky oil, zvekare mukati mekabhodhoro ikako mainge muine tukumunzwa netukumucheka. Mukomanashi, zvinhu izvi zvakandishamisa, but at that time handina kukwanisa kuziva kuti kamwe kamunzwa kainge kandisenerera pachigunwe changu chekwa-right. Ndakazozvifind out ndatovakomba kuti wai chigunwe changu chiri kuramba chichingorwadza. So saka ndakakumbira mudzimai wangu kuti nditarisewo pachigunwe. Paakazotocha chigunwe changu ndipo patakaona kuti panzara pangu, mukati menzara, mainge muine kamwe kamunzwa kainge kasenerera. Nanhasi Mukomanashi, chigunwe changu chiri kurwadza. Kamunzwa ikako takakabvisa, but I don't know kuti kurwadza kuri kuita chigunwe changu ichi zvicharamba zvichingoenderera mberi here. Mukadzi wangu iye akandipa suggestion yekuti it's far much better kuti mungoenda munoreurura kuna madha ava kuti makabata chikwama chavo mukabva mangochivhurawo nemistake mukabva mabayiwa nemunzwa. At least iye anokwanisa kuzokuudzai kuti kurwadziwa kwamuno kuitwa nechigunwe chenyu ichi zviri normal here, kana kuti pane zvimwe zvinhu zvinenge zvichifanira kuzoitwa Mukomanashi. But inini ndiri kunzwa kunyara because nezvandiri, so nemarespecterwo andinoitwa nevanhu, kuzoti ndiende pamunhu ndichimuudza kuti ndakavhura chikwama chako ndichida kudongorera muchikwama chako, ndiri kunzwa kunyara zvisingaiti Mukomanashi. Ndipeiwo maideas kuti ndoitawo sei. Ndiyo nyaya yatakatumirwa namukoma vedu ava vedu wezvibata-bata ngatizviite zvishoma. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello Mukomanashi, please hide my identity. Inini ndiri murume ane makore 36 years ekuberekwa. Ndakatengeserwawo stand, but stand iyi istand yemunhu ndainge ndisingazivi. Inini ndinoraramawo ndiri muSouth Africa. Saka pane imwe hanzvadzi yangu iri kumusha yakandiudza kuti kunoko bhuti kwamuka mastand, but ndainge ndisingazivi kuti awa ainge atori mastand emaland barons. Izvezvi mumba macho amugari. Ndingangoti imba yacho Mukomanashi haisitombori imba. Nyaya yangu izere yakamira sekudai. Ndakatenga stand yangu iyi muna 2018 munowo muHarare kune imwewo cooperative yedzimba. Inini hangu handina kutenga through cooperative, ndakaita zvekuiswa mucooperative nemadhiri. Mari yandingati ndakabhadhara pastand iyi Mukomanashi, including mari yemadhiri yekuti ndikwanise kupinzwa mucooperative iyi, inosvika iyo 4,800 US. Ndakati ndapedza kuita payment yangu iyi takabva tarakidzwa stand yangu tikabva tasainirana mapapers. Ndakabva ndati sezvo ndisina mari zvaizvezvi regai nditange ndasimudza 2 rooms, then from 2 rooms ndobva ndatanga kucheresa foundation ye-the main house zvose nekuivakisa. But Mukomanashi, nanhasi handisati ndakwanisa kumisa the main house. Kubva muna 2018, 2019, 2020 ndipo pandakazokwanisa kupedza 2 rooms Mukomanashi. 2 rooms iyoyo yakanetsa kuti ndiipedze.
ipedze. Imba iyoyo yaingoti kana yava kuda kusvika window level yobva yadhirika. Sometimes ndaikwanisa kuti paya pandinenge ndauda kuisimudza zvekare ndobva ndadyirwa mari nemabhirita. Ndaona kuti zvemba zviri kuramba kuti ivakike, ndakazongonotenga chikebheni ndobva ndasvika ndikachiisa ipapo. Saka hanzvadzi yangu naTsano paizvezvi ndivo vari kugara pasitendi yangu iyi. Then hanzvadzi yangu yakazondiudza iyo ikati, Bhuti, pane umwe mukadzi akauya akabva atanga kupopota achiti, muri kuziva here kuti imi muri kuzama kuvaka pasitendi yemurume wangu. Murume wangu akafa aine chigumbu because akaburitswa mucooperative nenhau yekuti tainge tatadza kungobhadhara mwedzi 1 zvikabva zvanzi mazita edu atoripleswa. Takazotsvakiridza tikazoudzwa kuti mazita edu ainge akarepleswa nemazita enyu, saka ino imba hamusiri kuzoivaka. Tsano vangu ndivo vakazondisendera WhatsApp message ndokubva vanditi, baba, ndoda kukuudzai chokwadi chamusina kuudzwa nemukunda wenyu. Amai vaya vari kunzi vakauya pamba vakatanga kupopota vachiti makavatengera stendi yavo, vakasiya vamwaya rimwe ivhu. Vakati ivhu iri rakabva paguva remurume wavo. Mukomanashi message iyi yakandivhundutsa kuti zvino nemakore ese awa andaspenda since 2018. Mukomanashi, mari yandashandisa ndaikwanisa kutotenga kana kombi chaiyo ndikaita hangu zvekuita ndichiuya kumesina ndichistokera vanhu zvinhu zvavo ndichidzokera nazvo kuHarare. But for this past years, kubva muna 2018 kusvika muzuva ranhasi, ndiri kungorwidzana nekuzama kuvaka imba iri kuramba kuvakika. Handina kana chandakakwanisa kuita since 2018. Mari yangu mukomanachi iri kungotsakatikira paimba iyoyi. Mukomanachi, kana ndikakuudzai kuti muna 2019 ndakatsakatikirwa nebuilding material yangu yandainge ndambounganidza. Ndakati ndaunganidza mazen'e angu nemadoor frame nemawindow frame, ndikabva ndatsvaka umwe malaicha uyu akandichaja mari yainge yakawandisa. But the moment yakati ava Zim site, iye akati asvika muHarare akabva anditi, vanhu venyu ava vamakati ndivo vanofanira kuzondipa madirections ekuenda kumba kwacho kwandiri kufanira unodeliver zvinhu izvi. Mafoni awo haasi kupinda. For that reason iyoyo akabva atondiudza kuti inini kuti ndirambe ndakangomirira vanhu venyu ivavo handikwanise, imi muchazouya kumba kwangu. Ndakazobuda mamwe maexpenses ekutsvaka imwe motikari tikaihaya, tikabva tati inofanira kuzoenda kumba kuya kwatainge takaudzwa kuti ndiko kwaachasiya zvinhu zvangu. But mukomanashi, vanhu vakaenda kuya hanzi vakatoshamisika kuti malaicha pano hapasati pambogara malaicha, zvinhu zvangu ndiko kutonyura kwazvakaita. Mukomanashi, izvezvi ndiri kucalculata kuti June ava kutosvika. Apa handina kana chidumba chekuti ndinokwanisa kunopinda kana ndadzokera kuZimbabwe. Apa kwekuti ndikwanise kunoripota nyaya yangu kuti ndakatengeserwa stand nemaland barons, mukomanashi, handitomborina. 5 years dzese idzi dzangopera ndichitambisa mari yese yandaiwana paimba iyi iri kuramba kuvakwa. Vadiwa vateereri, iyi ndiyo nyaya yatakatumirwa namukoma vedu ava. Inyaya inonzwisa tsitsi chaizvo. Awa ndiwo masecrets nemaconfessions atanga tiinawo. Tosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.